mose ngatisangane muchirongwa kana kuti yatingati program apo tiri kuti tidzidze pamusoro pechinhu chinonzi meditation. Chaitirawo neangle as I understand it from the Bible, semanyorwa inenge ichiitwa nematsanangurwa inenge ichiitwa, nekuti toda kuti tibva tazoona kuti inotibatsira here that meditation yechimbori chii chinenge chinzi meditation even muchishona. So pakuongorora kumagwaro anotaura iye kuti kurangarira kwemoyo kana achitaura about meditation. Ukaverenga mubhaibheri reshona kazhinji ndo zvanenge achitaura kuti kurangarira kwemoyo kana kuti tingati kufunga kwomoyo, kufunga kana kurangarira kwomoyo. So tisati ndaenda mberi nekutsanangura zvakawanda, ndoda kuti timboona pazvakambonyorwa nezvazvo zvemeditation. So tichienda kuna Psalms kana kuti mapisarema 19:14, mashoko omuromo wangu nokurangarira kumwoyo wangu ngazvifadze pamberi penyu, imi Jehovha dombo rangu nemudzikinuri wangu. Rechirungu roti, may the words of my mouth and the meditation of my heart be pleasing in your sight, O Lord, my rock and my redeemer. So tiri kuona kuti pabva patoburiswa zvanga ndichimboedza kutsanangura kuti rechirungu rati meditation of my heart, rechishona riri kutaura iro kuti kufunga kwomwoyo, but ari kungotaura iye saDavid kuti ngakuve kunofadza chi Mwari. Saka ndichatoda kunatsonzwisisa ndechekuti kana kuri kufunga kwemwoyo, alright, chekutanga rega ndipe this example. Tinodzidziswa isusu angawo masomo, musi wekuenda unonyora exam unofanira kuti urangarire masomo iyayo, but pandoda kuti uone kusiyana kwazvinoita kufunga uku nekufunga kwaunenge uchiita kwewakunonyora wakuapply zvawakadzidziswa maringe nezvemasomo. Dzakakuvhara unotanga kurowa musoro kureva kuti this kurangarira kana kuti kufunga in your brain ndomazvaenda. So zvino meditation iri kunzi kufunga kwemoyo, kureva kuti kufunga uku kuri kuita emanate from the heart, kuri kubva mumwoyo memunhu. So mubvunzo wangu ndowokuti mwoyo mako mumbori nei? Bozi kuti ukwanise kumeditata zvakanaka kana kuti zvinofadza Mwari sezvokutaurwa namapisarema pano, mwoyo mako munofanira kunge muine zvacho zvakanaka. That includes the word of God. Ngamuwe mune shoko raMwari, ngamuwe mune uchenjeri mumwoyo mako, so that you can meditate zvinhu zviri right. So zvakutotiratidza kuti kana mumwoyo mangu muine ruvengo, do you think I can meditate to do something which is good to someone wandakavenga? No. Andirangarira like that. Kana mutongori neruvengo kureva kuti zvandichameditata nezvandichange ndichifungisisa pamusoro pazvo zvine chekuita nekuuraya that person, because ndakamuvenga. So I can't meditate something which is pleasing pamberi paMwari. So chiri mumwoyo mangu ndo chinodetermine the type of meditation yandichaburitsa kuti inofadza Mwari here kana kuti haifadzi Mwari. Alright, ndoda kungoti tingotsigira nhau iyoyo. Ndichatora mapisarema zvekare 119 verse 148. My eyes stay open through the watches of the night, that I may meditate on your promises. That I may meditate on your promises. Apa zvikutotiratidza kuti this meditation yaaroda kuita iri on or iri based pamapromises of the Lord, kureva kuti antu aziva. So meditation basically ine chekuita nekuti zvinhu izvozvo zvitoripo, you know it. So my question ndeyekuti ko if mwoyo mako musina, what are you going to meditate about? In your heart there is no success.
there's no even words of wisdom, of words of success akaitwa installed in you. When you meditate, do you think, what are you going to meditate while you don't have anything in you? So you must receive something. So to never attend nas vangori vatendi nje. They don't want this word. They don't know this word. So what do you think? Shall meditate chi? Moyo mao munobuda mufungo upi kana vasina shoko hiyo? Muvunzo? Right, so ndichaenda futhi kuti tinzwisise about meditation. Tenda to the book of Joshua 1:8. Book iyo murayiro haifaniri kubva pamuromo wako 1. Asi unofanira kuirangarira masikati neusiku. Kureva kuti nguva dzose anofanira kunge achirangarira kuti uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo, nokuti nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako nokubata nokuchenjera. Ndichaverenga in English. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Right, tunaona kuti Joshua arikutaura kunzi mashoko aya asabve pamuromo wake, anofanira kuarangarira even nemoyo make masikati neusiku. Kureva kuti mashoko the law aitwa aziva. Ndopana point yokutanga. Kureva kuti so you meditate on something you know, kana kuti zvirimo zvapinda mauri, then you can meditate on it. Zvozondibatsirei zviri kunzi iye kana achinge ameditate, rega tiitorere kuna Joshua ikoko, uchenjere kuita zvose zvakanyorwamo. So paunenge uchimeditate zvinokubatsira kuti ukwanise kuita zvinhu zviri kubuda in your heart. Kureva kuti unokwanisa kubudirira. If you want to do something, kureva kuti meditation iri very important kwauri, so that unokwanisa kuva nesimba rekuzviita. Because uyo ari kunzi akazviita izvozvo, nokudaro uchazviwanira mufaro panzira yako nokubata nokuchenjera. Kureva kuti panotova nemaresults ari kubuda, prosperous and successful. So those zvinhu zvokwanisa kubuda pameditation. Kureva kuti if you do meditation in the right way, you can be successful. You can be. So chandira kubva ndabva ndawedzera ipapo, pane inonzi meditation and imagination. We can combine the two. Because chinozoitika ndechekuti pa imagination, I can imagine things. Basically, that meditation ine chekuita nezvinhu zvatoitwa installed maybe in your heart. But imagination hainei nechekuti zvaiswa. You can imagine even things zvausati waisa in your heart, even zvinhu zvausati waona, but you can visualize in your mind. So basically imagination inokudirecta to the creation. But one imagine chinhu kureva kuti waane information wa visualize zvinhu, kureva kuti zvaamo mauri. So you can meditate on those things again. If you meditate now, this is where you can panel bit, you can subtract or add some things on chinhu imagine. Like uda kuvaka imba, you can imagine that house yauda kuvaka, wotoona kuti inenge yakakura yakadai. Then you can decide on the material. Imba haisati yavapo, but zviri kuitika in your mind through